Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukoma, vanhu vazhinji nekuda kwekuti vanozviziva kuti ndanga ndiri munhu aimboita zvedombo uye zvekare zvebhurongo, saka vanofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri kunyepa. Even right now amai vangu nyakundibereka vanotofungidzira kuti ndiri kunyepa. Saka pandakazongotanga kusanganawo nemachannel emaconfession ndokubva ndachizowana nhamba dzenyu, ndikabva ndati ndinge ndichizokupaiwo confession yangu zvimwe kuda munokwanisa kundibatsira, because munoratidza kuti munogara muchingotaura nevanhu vakasiyana siyana, ende nyaya yangu handifungi kuti ingambokuvhundutsai because munoita sekunge makambosangana nenyaya dzakadai so before. Ininiwo ndakamuka, pandakamuka painge pari pakati pehusiku, ndainge ndiri kumhondoro kwedu kwatinobva, but ndakamuka ndiri pamariro. Hwainge huri husiku, ndakaunganirwa nevamwe veukama kusanganisira nehama dzimwe dziri kumhiri kwemakungwa. Ndokusaka vari kuti maybe ndava kutanga kuita zvekutora zvinodhaka, so isusuwo takangokurirawo kunoku kuBorodale, but ndakabva ndachizombotiza kumba apo pandakatanga kudanana nomumwe musikana uyo ainge achigara kumbari. Patakatanga kufambidzana ndainge ndisingatozvizivi kuti anobvawo kugeto. Nekufamba kwenguva ndopaakabva achizondiudza kuti ainge achigara kumbari. Ndikabva ndati no, it is okay. I then invited her to our place. Then my mom vakabva vati zvainge zvisingaiti, so I became rebellious. Ndokubva ndachizobva pamba ndikabva ndatanga kugara nevamwe vatete avo vanogara kumufakose. Nemusikana wangu uyu takaramba tichingoshanyirana. Vatete vakatombotipawo rumu yekugara, so my mom she then cut me off. Vakabva vatanga kundinyima mari uye zvekare vakanditorera motikari vachiti vainge vachida kuti ndige ndichidzoka kumba. Ndakadzokera kumba, then almost by chance that was when I discovered kuti they had plans, they wanted to force me kuti ndige ndichizoenda kumhiri kwemakungwa. I then sat with my parents down, ndikabva ndati zvainge zvisingaiti kuti ndige ndichisiya mukadzi wangu muZim because ainge aine pamuviri panguva yacho iyoyo. My parents pretended as if they wanted her in the family since she was pregnant. Vakabva vanditi I was supposed to take her so that they can give us a room. So ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonotora mukadzi wangu akafara zvisingaite. Ndakabva ndachizotanga kugara nemudzimai wangu pamba, but vabereki vangu mukoma vakabva vachizoisira mudzimai wangu mushonga mudrink. Akanwa drink ndokubva atanga kurutsa, akabva achizoita miscarriage. Mushure mekunge ndafind out kuti ainge aita miscarriage mukoma, ndakashaya kana kuziva kuti ndoita sei. Ndakaenda naye hangu kuchipatara, but kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi zvinondiremera kuti ndinge ndichiregererawo vabereki vangu. That was when pandakabva ndachizotaura nemukadzi wangu, akabva achizoti vabereki vake vainge vati tinge tichizoya kuzogara kumbare. Ndakaona kuti zvainge zvisingaite. Mushure mekunge tawana pekugara ndopandakabva ndachizotanga kugara kokumbare. Saka inini naye takabva tachizotanga kabusiness kedu. Tainge tichitengesa macellphone accessories padhuze nepamupedza nhamo. Zvinhu zvainge zvakatongooma, but it was at least it was better. Ndopandakatozowedzera ipapo kuita zvekunwa zvinodhaka nekuda kwestress, because ipapo paakaita miscarriage ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira ende ndikashaya munhu aikwanisa kundipawo comfort. Panguva yacho iyoyo taitoitawo at least $30 a day. Then vabereki vangu vaindipa pressure zvekare vachiti vainge vachida kuti ndinge ndichidzokera kumba. Nemudzimai wangu takareiza mari ndokubva tachizotanga kutengesa zvekare nemafake sneakers. Hwaingova upenyu hwehwakumukwaku. Ndingangoti the nightmare it began on a Thursday. Ndakangorota dzimwe hope dzandainge ndisinganyatsokunzwisisa. Ipapo ndainge ndiinewo girlfriend. I went to bed around 10 p.m.
ndichitaura negirlfriend iye mudzimai ainge akarara. Then after that ndakangonzwa sekunge painge paine knock padoor, ndokubva ndatobatwa nehope. Mangwana acho makuseni ndakazomuka ndichirangarira kuti just before I went to bed ndakanzwa munhu achinoka padoor. Ndakati ndichida kuudza mudzimai wangu, handina kuzomuudza, ndakangozvinzwira nungo ndikati ndichazomuudza kana tava kubasa. Throughout the day ndaingofunga nezvazvo, but kuti ndike ndichimuudza ndaibva ndachizokanganwa. Then it happened again, ndikabva ndachizotanga kurota. Pandakarota ndakauya ndikabva ndachizotorwa nevamwe vatete vangu avo variko kumhiri kwemakungwa. Vakati tauya kuzokutora kunoku kwauri kugara, hakuite kuti urambe wakagara kunoku apa uri mwana wemunhu ane mari. Kuti vangu vane mari vari kutodemba izvezvi ende zvinokupa mabad luck kuti mubereki wako ange achikudembera. Saka ndava kutoenda newe ende ndichatotanga ndakugezesa ndakupfekedza. Pavakangoti ndichazokupa chikafu chekudya, ndipo apo mudzimai paakabva achizomuka achindimudza akati, ko muri kuchemei? But ndakatomurota kuhope achindimudza achiti musabvuma kudyiswa kani nekuti munofa. We then went back to bed. Ndipo pandakabva ndachizopepuka ndikabva ndachizoona kuti ndainge ndiri mucoffin. Ndakabva ndatanga kuridza mhere, hapana kana akandibatsira. Ndakati ndichiridza mhere kudaro ndikabva ndatanga kurova coffin riya ndiri mukati nezvibhakera, ndichitoona kutoti vanhu vainge varipo parufu rwangu vainge vasingade kundibatsira vachitondiseka. Then that was when pandakabva ndachizoona kuti tainge titori kumusha pamba pagogo kumhondoro. Ndakaridza mhere ndichiti why mandiisa mucoffin? Vamwe vana tete vari kumhiri kwemakungwa vakabva vauya vakabva vati, wakafa iwewe, wakazvarwa wakafa, ende tava kuda kuti tinge tichikudzosera kuvafi. Ndohopedza ndakarota idzodzo. Ndakabva ndachizopepuka ndichiridza mhere. Then ndakabva ndazoudza amai hope idzodzo dzandakarota ndichiti zvimwe kuda vanokwanisa kunzwisisa, but amai ivo vari kuti zvose zvandakarota hakuna zvinhu zvakadaro. I am so desperate. Ndakatomboenda kune imwe chechi yeZioni ndokubva tambonobatsirwa ndikaita sekunge senani ndikatomboregedza kuita zvekutora zvinodhaka, but now ndava kuita zvekare zvekutora zvinodhaka. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kune akambosanganawo nazvo here kuti unotorota wakafa wotomuka wakatofa utori parufu rwako? Ende ndaitonzwa kutotonhorwa because ndainge ndisina kana chandainge ndakapfeka. Kunyangwe pandakazomuka ndakatomuka mukomananshi ndichitogwagwadza nechando. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Hei, zvinhu zvangu zvazosvika pakutakwa manje, handisisina kana pekutangira. Ndini uyo ndainge ndichirarama kalife kangu kainge kari bo as a single mother. Ndakauyawo kunoku kuSouth Africa a very long time ago ndokubva ndachizotanga kushandira umwe mukadzi uyu ainge aine masaloon. Ndakatanga ndichingoshandawo ndichiita basa rekutsvaka macustomers zvekare nekuzongotsvaira kudzamara ndava kutanga kudzidzira ndichizonogonawo kuruka vanhu musoro ndichiruka pamaweekends kulocation kwandainge ndichigara. The reason as to why ndainge ndichishingirira, it was because of my past. Ndainge ndakasiwa nemurume wangu apa mwana wedu paainge achiri ne5 months. Kutaura kudai mwana uyu anotita sekunge pfungwa dzake dzisisina kunyatsokuti because ane nguva dzimwe dzekuti
anokwanisa kungotanga kungoridza mhere, especially pakati peusiku zvinenge zvichityisa, kana kungotanga kungokuma semombe. But ndiri kufungidzirawo kuti imwe friend yangu uyo wandakabva ndachizotora ndikamubvisa kumusha kwedu kwatinobva kuGokwe ndikazomuunza muSouth Africa, ndokubva ndachizotanga kumudzidzisawo basa. Ndainge ndisingambodi kana senti rake zvake, but akabva achizotanga kundinyeya uye zvekare achindishoropodza. Saka ndakazonetsana naye. Mushure mekunge tanetsana mukoma, zvinhu zvangu zvakabva zvachizotanga kudhakwa, but zvakazonyanyisa kudhakwa apo paakaenda kuZimbabwe. Ipapo mushure mekunge tanetsana akangokaruka atongodzokera kumusha, then ndokubva achizodzoka. Ndiri munhu wekuti kunyangwe ndikanzi munhu akauya kwandiri achiti anenge aine mari yakashota, achiti anokwanisa kuzopedzisa mari yacho iyoyo, because macustomers angu mazhinji maSouth Africans, saka vanozopedzisira vava kupota vachiuya kwauri vaine mari dzakashota. Ende ndo zvandaigara ndichingoita navo, ndo mashandiro edu iwawo atainge tichingoita kubva kudhara nekudhara, vachitondipa mari dzangu. Ndakatokwanisawo kutotenga imba nekuda kwesaluni uye zvekare nekutovakisawo imba yakanaka. Saka ainge ava kundinyeya achiti amai vangu muroi, uye zvekare mari yandiinayo imari yandinopiwa nezvikwambo zvaamai vangu. But I know kuti shamwari yangu uyu akandiroya paakadzokera kumusha, because zvose izvo zvaakataura apo patainge tichitukana, it is just that ndainge ndichishandisa imwe phone. Kudai ndakurakidzai mamessages acho, foni iyoyo ndichiri nayo yakangonyarara. Ndashandisa mari yakawanda ndichizama kuti ndige ndichiigadzirisa. Foni iyoyo yakangokaruka yagoti black screen, ndikabva ndachizoenda ndikanoigadzirisa kusvika pari nhasi. Inoti kana ikagadzirwa inongoita on yobva yatodzima. Ndashandisa mari yakawanda chaizvo. Ndainge ndichida kutomboidzosera kushop kwandakaitenga kuAckermans, but receipt manje handisisina sezvo yainge iine warranty. Mukadzi uyu akandituka akanditi, kungodzokera kwako kwauchaita kumusha iwe, pauchadzoka kuno uchadzoka wakatakura mazimhepo, uye zvekare chibhizinesi chako chaunovhaira nacho chichasvika pakubhuroka. Kana iri motikari iyoyo ichakudyira mari, uchaita sekunge uri kushandira mweya wengozi, nekuti inini nditori ngozi, wazvidenera ngozi zvako kusvika pari nhasi. Kubva last year mukoma ndiri kuona kuti ndiri munhu ari kungoshandira hake mweya wengozi. Saka pandakaenda kumusha ndine zvinhu zvandakasangana nazvo zvandisina kunzwisisa. Ndakadzokera kumba, then mwana akabva achizoti ainge asinganzwi zvakanaka, achinzwa mudumbu. Saka ndinowanzo kuti kana ndikadzokera kumba, mwana wangu ndinongorara naye mubedroom mangu. Ipapo ainge achingomuka achiti mama ndiri kunzwa mudumbu. Ndaibva ndazomuperekedza ndobva ndabuda naye panze, obva achizozvibatsira, ndakamurinda. Saka nekuda kwekuti ndainge ndakaneta manyaro erwendo rwekubva kuno kuSouth ndichidzokera kumusha, ndakabva ndachizomuita rafu apo paakati mama ndiri kunzwa mudumbu muya matanga zvekare. Ndokubva ndamuti iwe buda enda panze wega, hakuna kana chinokuona, kudai ndanga ndisipo waiita sei. Ndokubva achizobuda panze. Ndakabva ndachizoona kuti mwana ainge atora nguva refu, because ndakatombotsumwaira I think about 5 to 10 minutes ndakabatwa nehope. Ndopa ndakazongoti mwana aripi, because akangosiya door rakavhurika nekuda kwekuti ainge achitya kurivhara. Then pandakamuka ndakabva ndachizonzwa mwana achitaura. Ndikati ko mwana uyu ari kutaura chii chiri kumboitika? Ndokubva ndazobuda panze ndikadongorera. Ndakaona mwana ainge akapfugama ari nechipakati pechivanze achitaura, but ainge akagara noumwe munhu. Ndakati ndichida kungobuda panze, ndopa ndakabva ndachizopotsa ndatsika nyoka. Painge paine nyoka yainge iripo. Ndokubva ndati nhaiwe tapiwa
uri kuitei? Munhu uyo waainge agere naye akabva achizosimuka ainge akazvizodza muviri wake wose nemadota, uye zvekare ainge ari munhurume asina kana chaainge akapfeka. So nekuda kwekuti ndainge ndaona nyoka, pekutanga handina kunyatsokukwanisa kutarisa zvakanaka, ndikaona kuti ainge asina musoro, but ndakazoti ndichinyatsokucherechedza ndichiona kuti munhu wacho ainge asina kana chaainge akapfeka, ndikabva ndachizoona kuti ainge asina musoro zvachose. Munhu uya ndokubva anyangarika. Pamusoro pemba pakabva pachizoputika moto, pakabaka moto, pakaita sekunge painge paine munhu ainge atachanisa tambo dzemagetsi. Mazen'e akatanga kubvira, but wainge usiri moto wainge uchinyanyisa kubvira, waingoona kuti pane moto uri kubvira pamusoro pemazen'e. Ndakabva ndachizodanidzira ndichiti, mama, mukai muone. Amai pavakazomuka painge pasisina moto uya wainge uchibvira. Ndo zvakaitika izvozvo. Ndakazodzoka kuno kuSouth Africa. Pandakadzoka kuno mukoma kusvika pari nhasi, kana muchiziva munhu anonzi ari kushandira mweya wengozi, ndini ndiri kuita sekunge ndiri kutoshandira mweya wengozi. Munhu anokwanisa kungouya sanhasi ndobva ndamuruka musoro wake mune zvakanaka, munhu wekutoziva, wekutoti ndinenge ndichitozviziva kuti anokwanisa kundibhadhara, but kuti ange achinondibhadhara zvinototi netsei, ndinotopedzisira ndava kutonetsana nemunhu iyeye. Saka ndiri kurasikirwa nemakastomers akawanda because wose uyo wandinenge ndaruka musoro wake pakuzonobhadhara, sezvo zvichizonetsa, ndipo apo patinobva tachizotanga kunetsana tichitukana. Vamwe ndivo vanogumisidzira vandipa havo mari dzangu, but mushure mekunge tatombotukana, munhu mari ainayo asingadi kungokupa mari yako. Saka handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Agnes, not my real name. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Inini ndini wevamwe avo vangangonzi vava kungoperekedzawo vamwe vanhu mukurarama. Zvakangooma hazvo mukoma, asi ndo upenyu hwacho, tingagoita sei? Ndiri kungomirirawo zuva iro randichadaidzwa namusiki, zvimwe kuda ndipo pandichazozororawo. Ndinogarawo kunoko kuBraeside, kunoko Harare. Dai kwanga kuri kunzi ndakasangana nemunhu akandiudza kuti nerimweni ramazuva uchazongotsvaka mukoma Nashe ukavatumidzira confession yavo, just a total stranger, I would have refused. Kuti inini chaiye kuya pasocial media kuzonyora nyaya yangu, I would have said kuti that person is very mad, but I think kuti I am the one who is going mad now. Zvakaitikawo mukoma Nashe ndezvekudai so. Murume wangu uyo wandichati Jose akashayika, ndichangoti about 6 months ago, kuitirawo kuti vamwe vekuziva vasazobatanidza nyaya yangu. Saka nyaya yavapo ndeyekuti each and every Friday usiku hwoga murume wangu Jose uyo ari kundimukira chipoko achiuya komba, not in my dreams, but atori munhu chaiye, like munhu anotorarama, anotouya, ende ndinotomunzwa achitovhura gedhi otodriva motikari yake, otopinda, otopaka, ototanga kutoimba song yake iyo yaainge achifarira yaOliver Mutukudze yekuti ndimi baba manyanya kurova mai. Nekuda kwekuti iye aigara achindiudza kuti pavainge vachiri vana vadiki, amai vake vaigara
vachingoshungurudzwa nababa vacho mushure mekunge vaenda kubhawa vakadhakwa, vaizodzoka vachivashungurudza. Saka kunyange iyewo aiti kana adhakwa, kana akada kutanga kuita noise, akangotanga kungoimba songu iyoyo yekuti ndimi baba manyanya kurova mai, then aibva achizodzikama. Kunyange ini ndaiti ndikatanga kunetsana naye, kana akatanga kundichikidzira, ndaibva ndamuridzira songu iyoyo, obva atanga kuchema, obva arara zvake. Saka ndinotomunzwa each and every Friday, anowanzokuuya past 9, unenge uchitonzwa kutoti ndiye chaiye, uye zvekare anenge akadhakwa. We were married at a very young age, and by the time apo paakazoshaika Jose, tainge tava married for about 19 years. NaJose takasanganawo paUZ. He was a commerce student. Ininiwo I was studying sociology. Like the day that we met each other, he was so confident zvekuti akangotanga kungoita majokes ndokubva ndatomufarira. It was a room full of students and he was the one that was standing out. Saka akazoshaika zvake muna October after a sudden heart attack. He collapsed mukomanashi apo paainge ari kubasa muoffice make, and it was right in front of his co-workers. I remember when I was called, when they told me kuti vainge vaenda naye kuchipatara, ainge achingonzwa musoro achitemwa nemusoro. But still ipapo ndichiendako kuchipatara, hana yangu yainge ichingorova kuti why is it vazondidaidza nekuda kwekuti angotemwa nemusoro, kuti kune chakanaka here. But shamwari yangu uyo wandakaenda naye ainge achingondisimbisa achinditi no, everything it is okay. Tasvikako mukoma, takabva tanzi tinge tichimbomira pareception, ndokubva tachizoendeswa kucounseling. Ndakabva ndatoziva kuti there was something that was wrong. That was when we were told kuti murume wangu ainge ashaika. Ndakaridza mhere, ndakachema mukoma zvekuti panenge paine vanhu, chipatara chakazara nevanhu. Kana kuri kunzi kana uri panguva yakaoma, vanhu haungatombovaoni sevanhu. Ndakachema zvisingaite, but it was already done. Murume wangu ainge atoshaika. 1 week after the funeral, vanhu pavakatanga kupararira, I started feeling so lonely. By the time when all of my relatives left me with the kids, ndipo apo pandakabva ndachizoona kutoti zvechokwadi murume wangu ainge atoshaika, because painge paine vanhu ndaimboti nevamwe tikamboti taurei, ndobva ndambokanganwa kuti ndainge ndichangobva mukufirwa nemurume wangu. Asi ndaizoti kana ndati garei, ndobva ndazotanga kufunga kuti saka murume wangu atofa, tatoviga murume wangu. Then there was this other day, ndakati ndakarara mumaster bedroom, ndipo apo pandakanzwa imwe imbwa yedu ichihukura. Tine mbwa dzedu 3. 1 yacho ndiyo yainge ichihukura, but yaihukura ichirakidza kuti yainge ichitya. Yaiti ikati hu, yobva yati hu kwenguva refu, ichimhanya, yobva yauya yoita sekunge iri kuda kuti ndinge ndichimuka, because yainge iri padhuzesa nepahwindo rembedroom umo mandainge ndakarara. Ndakangoti zvimwe kuda iri kuchema vatenzi vayo. Ndakabva ndachizotanga kushaya hope. Each and every Friday ndaishaya hope. Ndikabva ndachizoenda kufamasi ndikanotenga masleeping pills, but ndaingomuka chete. Then musi wacho iwoyo ndipo apo pandakatonzwa kuti kugedhi kwainge kuine munhu akatovhura gedhi, but the sound of my late husband's car, that is what made me to wake up. Ndikabva ndachizoenda, ndikabva ndachizonovhura keteni zvishoma, ndikatoona kutoti ko ingawani ndiyo motikari, but motikari iyi tainge tarara yakapakwa mugaraji, but it was that car that was being driven into the yard. Murume wangu akabva apaka motikari achiridza song yake yaOliver Mutukudze, akangopinda mubedroom mukoma. Motikari iyoyo yakati ichingonodzimwa, naiyewo achitongoapia mubedroom. Ndakati ndichida kuridza mhere, akabva anditi mudzimai wangu gara pasi Agnes. Ndakusuwa, ndikabva ndatongodonhera pasi. Mangwana acho pandakamuka, ndakabva ndachizoona kuti
ndaitorakidza kuti ndainge ndiri munhu ainge akarara nemunhurume. Ndakati zvimwe kuda painge paine munhu ainge andibata chibharo. Saka ndakati ndichimuka ndikabva ndaona kuti dhoo remubedroom rainge rakakiwa zvekare nechemukati. Mahwindo ainge ari right, pasina kana hwindo rainge rakambopwanyika, kurakidza kuti painge pasina forced entry. So mukoma, I have since confided in Charity, one of my best friends. Saka iye, she is a nurse. Ndakataura naye ndakatomuti Charity ndifonere, ariko kumhiri kwemakungwa. So mushure mekunge azondifonera ndikabva ndati Charity, ndozviri kuitika izvi kwandiri. Iye ari kuti hanzi it is normal, I am grieving, I am hallucinating, maybe try counseling. Ndo message iyo yaakanditumidzira. So handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Murume wangu anotouya kwandiri, tinototanga kutoita nyaya, tinototaura tose usiku hwose, tinenge tichitofara. Pane pamwe paakatombouya akabata dumbu rangu akabva anditi, une nhumbuka iwe, mwana wedu ari kukura uyu. Saka handichazivi kuti ndozvifambisa sei. Ndakatomboenda kune vamwe madzibaba vakangondipa minamato, vakangonditi madzimai, handidi kutaura zvakawanda, asi hama dzemurume wenyu pane nyaya. Zvichitaurwa zvinoita sekunge pane vari kukurongerai hondo, vari kuda imba yenyu. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Madzibaba ava pandakazodzokera kumba kwavo vainge vava kutondipfimba, ndikabva ndachizosiyana nazvo, but kuona vanenge vakatoona, because nyaya iyoyo yakatombotaurika mushure mekunge vamwe bamunini vainge vaine mwana wavo uyo ainge achida kuti ange achienda kumhiri kwemakungwa. Saka havana maassets munomu. Then the visa got declined. Vakabva vachizotanga kungotaura mashoko mamwe akangondirwadza ekuti izvezvizvi, pachivanhu chedu imba iyi inofanira kunge iri yangu, iwewe ndaifanira kuti ndinge ndichikugara nhaka. Dai mwana wangu akaenda kumhiri kwemakungwa, vakati kunyange tikagarana nhaka zvisina kuzosika bonde, asi zita ravo rainge richifanira kuti ringe richizovapo pamapepa emba. So ndo nyaya iripo. Ndiri kutya kuti zvimwe kuda vakaenda vakanomutsa mweya wemurume wangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu weye, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Wakambosanganawo here nemaspiritual encounters? If so, please come to my inbox and tell me your own side of the story.